welcome for Platinum Vibes podcast. And yes, I am your favorite musical host, Njonda Kadzi. I came from West, I am the best above the rest. And muzora nasi chakakala, nekuti nasi tina a patience. Ndakati patience unogona samuziva. About zita rikunyatsozikanwa neZimbabwe yese nepasi rese. Anonzi 5-star general aka ChiQueenPin. Yes, Awanakirwa. Andanakirwa. Azviri sei ChiQueenPin. Ndiri right ndofara ini unofara here. Ndinonzwa moyo wangu uchitowa uchikandoma uchane kana moyo kumashi west kudai so. Ndo zvakanaka izvozvo. Anditi. And ndindirembe ndichitaura kuti une 22 years. Uri music industry. Ndizvozvo chaizvo. But 22 years uri music industry. 2024 muna August. Kuma date 15, kuma date 20, kuma date 31. Ndopatange takuzonge tine data. Rekuti no man. Muzimdanzo kumabebi kuvakadzi ariko 5-star wakati siri kuziva tine ma 5-star general apandi place munofila sei jeni ranga rakamira sei kuti mune 22 years musiri kuoneka and then pa 22 years amuna kuzonge makaramba muchiora moyo ndobva mazobudikira 2024. Inini chandoda kutanga nokutaura ndichokuti zvaisava nyore. Mashoko andoramba ndichimadzokorora. It has been a really tiring journey. Tiring. Full of challenges and zvakaoma. Zvaigwadza unoinda nokuti wasara wasingaoni zvaitika. You get the point. So inini ndiri kuti what I can simply just say, ndoda kumbo escape ka question kawandibvunza just a little bit. Ndiri kungoda kuti uende on the next question. Pane zvandakaronga pa question yawandibvunzai. Une zvawakaronga pa question yayo. Yes. Unozati nini hangu ndoda kugara nda supporta pa question yawataura kuti even Dr. Oliver Mtukudzi vakarekoda about ma 40 something album. Yes. Vakuda kupinda ku 50. Do album rakazowa pambiri. Ndizvozvo. Saka pokataura neni chiti Njonda Kadzi ndine 22 years ndiri mu music industry. Ndakataura ndakati patience. Unoziya wine imwewe ipapo. Yes. Inombosiwa yombomachura. Ndoba inenge yakubudisa unyanzvi waye. Very true. And then tiri panyaya iyoyo ChiQueenPin. Uri amai. Ndakambonzwa nemafunga ekuti first born yako ndi Allen's kids. How true is it? It's very true. Yes. Saka une vana vangani? Ndine dutu ravana. Ndine dutu rovana. But Allen ndio first born yako. Yes. Saka waibalance sei kuti uri munhu arida kutrya kuita focus necareer pa 22 years. Uku uri munhu ane mhuri. Okay. Chandingataura ndechekuti I'm very grateful kuti baba vevana ava vakanga vari supportive. Inini wacho ndaitoona zviri nani kutengesa madomasi kuti ndigowana mari yokubhadhara munhu anondibatsira kusara navana ndiri kustudio most of the time. Kana ndaonawo mashows wekuti vanongoti maunderdog uyai ndoenda ndonoimba 2 minutes dzangu, most of the time it would be for free. You get the point. Saka I would hustle for the money yekuti vana vangu vawane munhu unosara navo. Vamwewo havo they were in school nguva age yekuti vanga vakwanisa kuenda kuma boarding schools. They would be kuchikoro. And then at the end of the day vana vakava nomunhu kusara naye ine ndikaenda kustudio ndorekodha. Most of the time nenyaya yekuti une uchida kudzvanyirirwa nekuda kumanipulatwa nekuda kutorerwa advantage waibva wanzi masikati handisikwanisa kurekodha tinorekodha manheru. You are getting my point. Ezvo zvandikutaura kwe unoya manheru torekodha manheru. You get the point. Saka inini sekutaura kwandaita was grateful kuti habiwai uya zvasiri easy kuti handisapoti kuti ndichida kuita zvemangoma asi waizovuya ake omira neni manheru aya tawana mari yokubhadhara munhu anosara nevana then twatadini tobva tarekodha tikapedza kurekodha then we go back home. So I can imagine for 22 years usina kunge wasvika pauroda kusvika nejeni rako remangoma netalent rako. You were facing backlash and rejection. Yes, exactly. Waihandla sei pamoment iyo? Inini ndinogara ndichiudza vanhu kuti kana ukakava dahla hawavambusa warivambusa because nguva yera richatora richida kutomuka kuenda uko watori seva rinogona haro kuzonolenda maybe zvinogwadza but watoriendesa pane imwe ende rakuziva futi kuti ndikafamba nomushoka dzavanhu
either munhu andiona kana kuti apanika ondikava kana kuti anongondidarika. So inini ndaiti kana ndikarejectwa kana kuti backlash ikauya zvandaingoita ndaingoti so I must do more. I must put more effort. Because kana ukasvika ukanzi kaseti renyuiri imbodzokerai naro imbondorevise mashoko kana kuti imbondozamai put more effort. That was what I would just do. I would go and put more effort until uchiona kuti ingawanida kutoita zviri better. Vangandiramba havo kuti usauya nekuti chakazoita kuti alright, let me just take you back. Ndiri mudiki at that prime age anditika ndandisinganyanyi futi kunyanya kufambira nyaya dzacho ndaigara ndichiitawo zvimwe zvevana izvi zvandambobhalansisa handitika kuti ndiwane. Saka ndaiti pano neapo pandakazenge ndoda kuinda makore anga ochiratanga kuratidza kuti akusiya manje 5 star unarawo vakuita vachii handitika. Saka backlash yandanyanya kuwana yanga iri yekuti who will bet on an old horse handiti takuda vanenge vachiri ku you get the point. Vasina mama commitments, vasina chi. Saka they would not really kutemba kuti maya vangazoya zvikanyatsobuda zvakanaka. But at the end of the day ini ndaingoti nenyaya yekuti muri kutonditi maya I'm going to defy odds. But ndakazozvitora futi kuti ndogona ndiri kuda kutoshandiswa naMwari nemusikavanhu kuti kune vakadzi variko kuva nezvipo zvavo vachafunga kuti kana achembera kudai achizviita ndisi kuti hangu ndachembera but kana ndava machuwa kudai achikwanisa kuzviita we also can do it and then tinokwanisa kuzviita. Yes. And then uzopa kunyatsotaura neni papapa musi kumadate 20 if not kuma 15 but mamuri muna August Tempoman vari kufaisa nyaya dzecalculash vari kumhanyisa unongoziva kuti godfather panyaya dzemangoma. Yes. And then ndokungokuposta rubata mango I can bet kuti ndofunga ngo katorara uchimuka makuseni uchiona social media ichimhanya bani I was not asleep. Yeah. You know the first video yakatora attention yevanhu was not posted by Godfather. Yakapostwa na Fantan. If you check Fantan ndiye wakaposta video iyoyo. Haina kutombomirirwa kuti ndipedze kunga ndichipedzesa mafreestyle ekutanga because ndofunga pamakaona pekutanga paipa pane pataingopinda saka ini ndaona kuti vanhu vose zvavari kunyatsa kugona unoziva unosvika pastage kuti dai ndachidzokera. Saka time yandakandoda kuti nditipeserere ndichiinda nditiza Fantan akati moms uyai it's your turn. Ndakatongoinda ndikati ndakusvika pachimike chedu wakachiona chatinomuti ndobva ndandosvika ndikandoti ndidi ndizame. Then I was like let me do this. It could be my time. Like pese pandobuda ndoti I give it my best shot but musiyo enda kati I will give him a mega shot. Ndobva ati what handitika ndobva tomanya kunoposta ndandakutohwa uku ndichizama kupedzisa freestyle ka ndichitohwa Fantan idzokorera zvoratidza kuti ari kudini ari kuiposta ndokubva ndakatozopapo mutauni muya ndongonzi ndiye uyu nokuti ndandine wigi yangu here. Saka ndakatosvika muvanhu vose vavangotondiziva mutaundi kuti ndomai vava vari kucity sports. Isusu tichizokuonai takakuonai muri paTempoman. Yes. Tikatanga kuda kuti mangoma atiri kunzwa basi mangoma atamba nawo takutanga kuita follow up. Iwewe uri semunhu anga ine 22 years zvisiri kukwanisa kuitika chinhu zvakadaro and then pama few seconds chinhu chakadaro chobva chaitika. Ndozvanga wakatarisira here wakafila sei nazvo? Inini handinyanyi kuita zviya zvinotaurwa navana vamazuva ano kuti kuzvifonera but pese pandinobuda ndichinoita chinhu ndinotonoti nhasi ndiri kuputika. Saka that day I expected handitika kuti ndiri kuputika but chandisina kuexpecta ndechekuti zvaizoputika maputikire iwayo. You get the point. But pese pandaitoita chinhu nepandaita chinhu mulife yangu I just give it my best shot ndichitoti ndapedzera. Saka pazvakazongona kuti ndavhairawo ndakandoti ndizvo zvandandichida but zvakundityisa. Andandakutya wakungomhoreswa kunzi ndimi keep it up and a lot of women were so supportive that day ndichienda kumba.
avangambotadza kuti supportive because waita something chekuti wataura kati depending ne kutarisa age kutarisa environment mumwe munhu anenge akatota give up netalent rake kana kuti nemadreams ake because anenge akuona kuti hapasisina kwandichakwanisa kuenderera kana situation ichinge yakadai so and then ndobva taenda kucup clash mungokwanisa kungotipa hedu kareview here 5-star general. Alright, kucup clash takamuka mangwanani takagadzira kuti takuenda kucup clash. Nguva yekuenda kucup clash yakasvika. Like I said, I got prepared. I was ready to give it the best shot that there is, but I didn't forget the fact at the back of my head that it was a very big stage for me. Imagine wakajaira kungondoti vedu we ngondi player one song and it then wachinzi takupa mukana wochitarisa uone mai we mavhuna marara ebvupwe nafararira vanhu vakazara handitika uchiti zvinondochidini pano. I got confused handitika ipapo handiri kunyepa zvekuti fear inenda handina kuita fear ndakaita confusion nekuti chero ndichitopinda ndakatombondogara kusiko ndakatopenda kugara kuko ndakazodamwa aiwa imi hamugari papo mogara uku because it was my first time. I've never been to a cup clash before. I've never been to a very big program yanga yakadaro in my life. Saka everything was happening so fast. Imagine kuti with just a week you had to showcase what you have in 20 what you had in 22 years. You have to put it together and it wapawana manje and inenge makajaira zve old school kuti tichasvika kana tasvika toona mukana todini saka papa kashata handidi kunyepa. I was ready in my mind but at the back of my mind I was very confused and kuzokwira paya pastage uye tanga tasendekwa vakomana vambotanga isakajaira ladies first tichikura. It was all confusing for me kuti saka isu hatitorina basa but we are going to entertain. You get the point. Handisi vangu maronge kwazvo zvakaita but ndaingofunga sokuti chero mukatarisa kumutambo wetsiva vakadzi ndovana ichitangai kuwrestling tangai pose panonzi ladies first. Saka ndingangoti zvakabuda ndizvozvo handina dambudziko nezvakabuda. It's fine. Saka pa 21 December tine national cup clash preparations tiri ikoko since wakabuda musemifinal wapinda na TNG kamukadzi. Yes, either meno pane zvakazongoitika but ipapo ndo pamakazoenda sei. Saka preparations akamira sei? ndiri kugadzirira zvikurusa ndiriko chero next year futi ndiriko so ndikaona mota yandoda notora zvangu iyi musi wa 21 December next year ndiri kuda trophy because handina kuiwana saka ndiri kungoida kuti mota handikwanisi kuzoisa paroom divide saka ndiye ndichitoida next year. Aunozoti hakuna munhu anoita 22 years achirova mangoma asina inspiration. Yes, munyaya dzemangoma. Yes, anokuinspire kusvika pekuti handite give up kusvikira ndasvika apa. Ndiani ane simba rakadaro? inini munhu ane simba rakadaro anondi-inspire kuti Queen muka uende undoimba mangoma. Munhu anonzi Buju Banton handitika ndo munhu anondi-inspire. It's quite azvinovhiringidza kuti mufunga kuti why do you get such an inspiration from a man while you are a woman? Chinoitika ndechekuti ndichikura my mom used to love Buju Banton. Saka I always wanted to please my mom no matter what. Saka ndaiti chingavafadza chii handitika kuti kana vakandiona kuti mwanangu izvo zvawaita izvo wagona. So I would say kana magetsi akaenda aisaenda zvawo nguva yedu zvakanyanya mandaiti kana akaenda zviya I would sing my songs aBuju Banton ivo vachitotedza takutotanga kutoimba tose that brought us closer. Saka inini ndakaramba ndichida kunyora songs aya zvakanyanya nekuda kwekuti ndaiti zvinofadza mai vangu. Unfortunately she passed, God rest her soul in peace. Saka ndo munhu anondi-inspire but hatizobvita bhatanyanya kuda kuti ikoko tinana Lady Soul, tinana Macadamot, taiona masting avo, taiona vana Queen Patra, you get the point, ana Rita Mali. Saka vese ivavo zvavo nekuti vakadzi vari music vanondi-inspire asi varume ndo vanonyanya kuti ndoda kuvabata
ndovakunda ndovasiya vari kupi shungu ndo zvinoita kuti ndide kuimba sabhuju bhandoni ane pamalist amataura iwayaka handine vamwe sobhosi wangu vatunhu vandoti misters ndiro list ravo chairo ndovana matiyebva tiri zera iri kudai so zvokuti panyaya dzemangoma aiwa unozoti tichitaura panyaya yeinspiration handobva ndaziva kuti kuri kunzi wapiwa mukana muno muzimbabwe wokunge uchida kuenda out for dinner unoenda neartist unoti uyu ndinoda kuenda naye kudhina togotaura dzeupenyu nekundidzidzisa uri kundomesera nokuti izvezvi nachinamatira kuti ngagonyetera nguri kutora maartist akawanda ndomboenda panzvimbo imwe nawo but chirega ndizama alright Monday ndoenda naWinked Tuesday and uri kuziva kuti sei ndoda kuenda nevarume ava ndoda kundoona kuti vari kumbozvifambisa sei ndikuvakunda handitika but Monday ndinoenda naWinked Tuesday ndinoenda naMaster H handitika then pamwe pose apa ndinoenda naChiQueen Tanya Tsotsi naLady D ndo vanhu vandinoenda navo kudhina ndombondonzwa nawo nekuti vana vandakasangana navo handitika ndikashare pfungwa dzavo navo ndikaona kuti no instead of chasing the bigger butterflies there's something into the chinonzi chichi chidoko chinoichisa chilava chinonzi amenu ichocho vana ivava vana ivavo vane udzidziswa hwakanyanya hwavakandipa ndo unotaura kuti vanhu vandoenda nawo top 5 yako muno muZimbabwe kuma-male artists yaunoti Njonda Kadzi ndo top 5 inopisa your own point of view sanda kunyimwa makolab anditi aunyimwa collab because I point of view yako yo personal alright azine munhu kuti munhu unofana kuhakira because iwewe ausi iye and iye asi iwewe right I get it alright inini ndinoti top 5 yangu yandinonzwa kuti right I can listen to those people ndichibaya ngoma pari ndichidzidza ndichinyora ndichiziva kuti dashoka airate Gozo anditika Raskeleb anditika then obviously Master H avasari koko vakadzi ukatangwa ndipa top 5 yevakadzi tichitanga kutaura nyaya yevakadzi alright it's fine I don't have a problem with that kuvakadzi top 5 yangu inoti Queen Khadija anditika tobva tati ChiQueen now that's a member that one anditika tobva tabva ipapo then the 3 vandambotaura vaya ndovandokuisa ipapo tobva zvatisa panext question engachida kubvunza kuti kubvuma kana kusabvuma maiwe saka top 6 yangu ndiyoyo handisi ambassador she's such a breath of fresh air right now I've seen her pull from strength to strength and I admire her courage for that and zviiti kuti angasara saka itop 6 sorry to break the rules it's okay nachatosongoda kubvunza kuti ambassador verega unasowanzwa zviti ambassador iwa ndizvo tinoda kutaura nyaya yechokwadi takada kutaura nyaya dzekutrenda nyaya yekupusha maalbums nyaya yekubudisa masongs you realize kuti mumusic industry especially kuzhanra rakurism dance vakadzi vakaleka ndizoti vakaleka here kana kuti tingati kuti zvireruke gatingoti vakaleka kana kuti gatingoti hazvisi kunyatsofamba bo vakadzi havana kuleka ndonyaya ndoda kutaura neyo kuti semunhu ari mumusic industry uri munhu anga ane 22 years uchiona I can imagine kuti pa22 years Lady Squand akapisa Darula akapisa Lipsy akapisa Bounty Lisa akapisa tine vakawanda tokwanisa kumention na Lady B but consistency Lady Squand Freeman Lady Squand achipinda Freeman angaripo but you can realize nasi Freeman anoramba ari mugame consistency kila tia anoramba ine consistency Lady B akapinda mugame apasina consistency kwacho kunenge kuchinzi kune song iri kupisa kuna nhenga ari kupisa mazita evakadzi especially vemusame dance vashoma iwo semunhu ari mumusic industry musame genre chii chingadai chiri kunetsa kana kuti chiri kuleka kana kuti maproblems aungataura kuti chiri kunetsa chiri kuleka nemaproblems Njonda Kadzi ndeaya alright inini ndiri kuona sekuti chiri kuleka ndo chandoda kutanga nacho chiri kuleka empowerment
kuvakadzi vari muzimudanzo vari mudanzo because hatichadi kuzvioti zimudanzo because we are about to go international now. The 5-star owner is on the spot. Saka toda kuti chichinyatsoenda kumberi yes. Then ndiri kuti vakadzi ava vanoda kuempowerwa. We need workshops for them to let them know kuti it's not a men's world alone. Anditika vakadzi tineka kuti kana tasvika tinobvuma kuitiswa. You get the point. Yes, music industry tinobvuma kuitiswa nekuti kana inini ndikasvika unozviziva kuti ChiQueenPin vane mabhazi anotidarikei angu pichana handitika but iwewe nekuti uchiri youthful handitika varume vanobva vati toda kurumhanya newewewe unovafutsira maya handiti and then iwewo zveshuwawo mukamangwana makusini uchida kutonondifutsira why uda kundifutsira inini newe takafanana. And did you get the point? So we need kuti tigare pasi sevakadzi. I know it could be just a spoon mugungwa, but at least inini I'm going to try it. Nekuti inu kana uchinzi ngativafushire mbuya handitika instead of you learning something handiti kuti mabhazi anombobudisa ChiQueenPin aya ndambobvunza kuti vanozvifambisa sei indoleka pakati inini saChiQueenPin. I'm not saying kuti because I'm the older one ndinoziva zvese I know everything. No, I have to learn also from you. Saka tikabatana toregera kunzi venga mumwe wako handitika hazvishandi. Why kana tanzi tikupinda mucompetition we go personal, we go an extra mile. Tasiyana nevarume ndozova tough vatodini vapedza. And you get the point. Isusu takatopedza mangwana tomboonani mumastreets because inini ichida kutoti akazondiitirei kuti inini mbuya iyo bva atoti mbuya ivava handidi kusangana navo. You get the point. But isusu tinofanirwa kusvika to a stand yekuti all right fine, we've been in a competition, we shake hands. That was good. I think you should fix this. That was good, ChiQueenPin. I think you should fix this. And then we go forward. But it's not shandi tese. Takugara tinu mashado zevarume because ndo vanotipa that enough hype. Iswakadza tichapana na hype because tikuvenga. That's what I think kuti should be done. I think tikangopiwa empowerment yekuziva kuti we can do this with or without anyone else. Anditika zvinotita zvakanaka. Ukauya ukashanda neni Njonda Kadzi, it's a bonus. Anditika but inini ndikashandawo ndega, it's a plus foot. Anditi tozonobatana kupi kumberi, but chakatokosha ngatipanda nemabhonasi sevakadzi. Zvino vakadzi chinoita yes nditori nakambo kari kutobuda musi weSaturday kesister kanonzi sister kane nhau iyoyo yekuti you fight a lady to make him dada. And pull another woman from up the ladder. United we stand to make us better. Chokwitiswa no. You get the point. Saka zvese izvozvo ngatirambe. Anditika kana matidedza kucompetition. Anditika zvebasa. Rega kuenda kuseri kuonotaura kuti but mungapedzwa nemambuya here mufana wangu. Imimi ndimuri kupisa, ndimatiri kubhejera. No. Kana kuti inini ndobva ndatonzi vana vadika havana chavanoziva takufamba nemi. Inini I'm at a certain position yekuti if anybody comes achindiudza to diss another fellow artist, female artist, I'm not doing that. Not anymore. Why I am going to the clash anditika it's because ndikuda kuti ndichitonopedzesa the final of my assignment kuvana ava kuti ndochiono chakunyanya kunetsa chi because so far ndikutaura navo kuti handina kuti musaenda kuclash, go and compete but don't go and hate. Because musi wacho watakatoenda kuclash inini ndakazonotorwa nemunhu akatonitora ngari munhu wechirume akati magara pasiripo but vaitondiona vachindiseka kuti ari kuonererwa ari kuenda nekupi ndasingaonererwi. Anditi it was because ndakanga ndisingazivi. Saka as fellow female artists vaifana kuzonditi Queen magara pasiripo. Anditi inini the same even if you ask some other fellow artists ndakatomudza ndikati you did well. Munhu wese naimuti you did well but kadzisa pakati andamuenda kumba nemahomework ekuti munhu ndaona panga paine mistake yake. Ndakatomudza kuti you did well. I met Tanya. Ndikati Tanya, you did well, but do this. Lady D, you did well, but do this. You see, I was trying. I'm not the monster
that the media is making me to seem like, because vese vangongoti mamona Queen asvika nhasi zvipedu pabara mukombe wagara ndewake stereki, but it was not like that. You get the point. Yeah, I get the point. Saka ndiri kudzoka panyaya yedu kuti chiri kudiwa is to empower these ladies with enough knowledge of social media influence, you know, kuti munhu usazvipinza mumusoro. You get the point. Because mangwana unosangana nini uri parod kuchinaya ndokupfumbura but ndichimba newe mangwana pasame stage kana kuti wondipfumbura. You get the point. Tikava netime yekugara pasi, we work together. Awana mukana odonza mumwe. Yes, akaona dhora ashama odonza mumwe. Ndofunga iwo atomba tama ava vakuda kuuya nechilagiji chavo chose, what is happening, but I know you kuti iwo you are empowering women. Uchitoti tsveta pano paunoti tsveta, it means kuti une hanya nesu. Dei zvisipo, dei zvakazara varume pano ndo vanongochi uchiti ndo vanotrenda, and of course ndo vari kutrenda noti isu vakadzi kuda kutrenda kuti tikuda kubvisa varume vese pazvigaro. Yes, tombotorawo. Yes, saka uri kuona paempowerment pandiri kutaura paka panotibuditsira promoter, panotibuditsira producer, panotibuditsira DJ, kuita kuti panogagwa maround table aya handitika vaakutaura kuti takutora nhingi obva ati I also have got my suggestion. I think mukatora ChiQueenPin, I think mukatora K-Queen, I think mukatora iCandy, I think mukatora TNG, I think, you know, ana Roxanani unenge uchikasira because uri kumirira vanhu vekwani vekwako. Zvino isusu vakadzi, hey, kana wangonzi wakapenga ikoko sando dzacho besides nyaya yekubatana kuma-gents vane consistency. Yes, chiri kutadzisawo kuti sema-ladies muzimdance tinokwanisa kutaura pachena kapa kuti consistent chaiyo yakaneka. All right, semunhu ari music industry chii chinenge chichidhonzera? Can I just ask kamubvunzo kadiki sorry netsikade kukubvunza because ndauya kuzobvunziwa, but nyaya yangu ndiripo ndeyekuti have you noticed how many ladies are now married to producers, to DJs, to promoters? Vambopinda music industry. Yes, ndo patiri kugurigwa ipapo, tiri kugugwa because the fact yekuti tiri kupinda mumangoma tichihwazhara dumba rina chunhu. Saka ukapuwa iwewe $10 kuti inotenga lunch, it's easy for you to be manipulated. Saka if you are empowered and you just come kuzoita zvengoma chete, I'm not saying kuti ndine chandinacho, no, ndiri kutokwa yawo mapromota ndotoda kuti atondipawo chikafu, vakanditera ndotoda kuti vatondipawo chikafu handiti, but ndiri kuti at least kana ndine pekutangira. Saka vari kufanira kunge riri lad. Yes, ndo riri kudonedza zvinhu. Akangokuona kuti une potential ndiwo uri kupisa wakutogurisirwa. Ini nokuchembera kwangu kuno ndikakuradza inbox yangu unofa nekuseka. Unoshaya kuti chii zviri kumbofamba sei? Unoshaya kuti zviri kufamba sei? You know, nekuti asi ndaivapo, the same page was there handiti vavasingangondizivi havo, asi zvimafollowers zvimwe zvaivapo handiti. But pamafollowers ese hapana waimbotaura nyaya idzodzo dzokuti ndinokuda, unoda kuinde pineni now uri kuona ndiri pabasa ndiri kuimba. Unoenda kupineni direction yaunoda kuti sexual harassment, you are facing sexual harassment. Yes, and we are tiri kupinda mutrap. Tega tiri kutopinda mutrap kudai because kana ini ndikadana napromoter ndinenge ndakupisa. You get the point. Kana kuti ninga akadana naproducer ndianopushwa. Vada kuchinjanisa career yenyu. Yes, nevana. Nekuzvifadza iyo. Yes, tova tatozvariswa. Saka nguva yaunenge wazvara iyoyo uchabereka chana kumusana unouya here kuCity Sports. Akuike kuzana. Apa anokusiya futi because kwakuya mwanopisa. Handiti kwakuya mwanopisa iwo uchasara nechana chake kumba uko uchichirera chaasingakupiri futi kuti uwane munhu anokubatsira kuchengeta mwana kuti udzoke kucareer. So nenyaya yekuti uchava nebond nezvawabereka, you see kuti music ina basa. Zvesho ainotoshaya basa nguva idzodzo handiti because mwana anenge akakosha. Unganeglecta here mwana kusiya mwana akavata mbochiti uchando isusu musi takachaisa na 5 kuCity Sports wosiya mwana usiku hwose kupachada kumwa mukaka. You get the point. Saka isisu vakadzi ndisi tofanira kudzidzisana kuti of course in a men's world we cannot live without men, but we can do certain things handitika. Zvinhu zvedu zvotifambira zvakadini, zvotifambira zvakanaka. Saka ipapapa tikava nemacampaign edu anodzidzisa mafemale artists not to go under the influence of drugs, not to fall
to be manipulated mumatapes, yes, toita united. Nekuti ukaona izvezvi ukasvika ukanonzi pinda ndakutopinda paridhimiri uri wega uri one. Anditi, why? Zvaita sei? We all know that there were queens that were competing for a trophy, meaning that they are good enough. Anditi, kumandiitirei ipapo. Dai machingo nditi ndichida navo vangu. Tovuya towanda, toonekwa kuti semaladies tikumbonyanya kugona chipi kana kuti tikutadza chipi. You get the point. Like izvezvi ndiri kufara. Ndakasvitsa nyaya yangu kuna vastis anova producer. Ndikamutoona isusu nevanasikana tiri kuchema hatina mukana. Imbotizama imuone kuti panobuda zvipi. Anditi, you get the point. Akatigadzira redhimu redu rinonzi Sweet Lips. Ukanzwa zviri papo tichakusiyira. Ndopaunoona kuti ayo kune vakadzi vanoimba. Unozoti urimo music industry takutopedza. Wakaongorora ukaona akaleka nawo wanyatso explain ma challenges ma problems ari kufesa. Chaunotaura kuti Njonda Kadzi since ndinda pa spotlight. Uchange uri outstanding artist. Chiri different and unique. Ndechip. Inini, I cannot really say that I'm going to be different and unique. I'm not going to outstand. Because the moment I want to outstand, there are certain limitations that I'm giving myself. Inini chandiri kuda, I will not call it an outstanding effort. Kuti ndazovati vasikana ngatishande pamwe chete vasikana, let's say no to drugs, vasikana let's be sober, vasikana let's wait for the right time kuti settle down, let's settle down nevanhu vanonzwisisa, because umwe munhu anotya kuudza mudiwa wake kuti shamwari ndoimba, unozozvikwanisa here kuperekedza kwamashikwede kuma9. You get the point. Saka zvese zvinoda kudzidziswa kuvanhu. Saka I need the only thing and effort that I'm going to make is try to reach out to this female artist. Ndozama nepandinogona napo kana chigona kubetsera. Ndokuudza kuti akana uchiona zvichinyanya kukunetsa handei tinonegotiate. Tirekodwe. Kana tine 5 cents, toti tine 5 cents. Kana usingadi 5 cents edu tiri kuinda. Anditika pane kuti unzi ndosongo plus makumba angu ada kumasajosa producer cheya yakadzikira makumba, so we don't want. You get the point. You get the point. Handisi kuda kuuya ndichiti mapromoter akateerera ngaaregere kuzonditi ChiQueenPin vanoda kukura musoro. No, I'm not here to destroy your system. I'm just here to help the girl child. System can I write ChiQueenPin? Can I write it right? Can I say right? Inofana kugadziriswa. Yes. Because that's very true. Because vana mavanyanya kuvapa vana masango mazara nevana venyu. Saka tikamira izvozvo, I think ndo zvinhu zvatinoda. Inini chichangoita kuti ndinzi ChiQueenPin vari mulimelight. Mukana uno handichautori kuti ini ndikure musoro kuti mandiziva here ndini ChiQueenPin. No, ndiri kuda kutora mukana uno kuti kana ndikagogodza padoo rasponsor anokwanisa kundinzwa kuti andauya tatine medley tiri kuda kuita nevasikana, tatine launch tiri kuda nevasikana, titsvagirewo mashows. I think that's the advantage that I'm going to take with the limelight that I have. Wow. And now tingatarisire tine projects tine collaborations here atinga tiri kutarisira pamberi baba. Yes, ma projects atinawo tine inonzi Ash Zimbabwe. I founded it. Inomirira African Sisterhood. Inova ichava nezvekuita nezvandandichareva kuti ndichatsvaga rubatsiro kune vanokwanisa kutibatsira, ma-female honorables kana ma-male honorables ane moyo kuti vana regai tivabatsire. Ichange ichibatsira vanhukadzi nevanasikana nekuvaguruma. Kana mwana achiti anoda kumodhela tinomuguruma in that way. Kana mwana achiti anoda kuimba tomuguruma in that way. Achida kuacta tiri kuda kutry kuti tigare tavabata tovadzidzisa nezvecorporate world kuti kuti havazonorashiki. Ndo project yandingataura nezvayo. Then ma-collaborations inini handisi kuzoselecta kuti big or small artist. Wangovuya achiti ChiQueenPin, inini I'm ready. Tiri kutocollaborata chero nenyika yose. Chero shiri dzeZimbabwe dzikakunoleja kuti ChiQueenPin vanoimba, ndinondocollaborata nadzo because haridzimike nduru nekubatidza rimwe. Saka I would want each and every person who's ready to take advantage of my limelight, they can come and share it with me. Wow. Mashoko kwesera kune
mafanzeni. Alright. Mashoko okupedzisira kuna mafanzi angu ndinoti rambai muchinditsigira. Uchindiona ndiri pano nhasi. Anoona nhasi ndakapfeka wigi iri nani. Mafanzi. Ukuona ndakapfeka zvandakapfeka izvi. Mafanzi. Kusvika kushangu. Kusvika pamari yebhasi yokuuya kuno. Saka ngavarambe vano moyo iwoyo. Vachiramba vachindisumudzira, vachindisimbisa nokuti pamwe pacho ndomboti ndikaona post yangu yaita 4 likes ndakutombodzikira. But unoti ukazosangana nomumwe kufonera ChiQueenPin zviri sei? Kose usina kuposta, they're checking up on me most of the time. Saka ndinongoda kuvaudza kuti rambai muchinditsigira. Zvichemo zviri kusvika zvokuti kosei uchiri kushandisa Kido Bang Zimbabwe iwe uchinzi ChiQueenPin zvakutirasisa. Kido Bang Zimbabwe rinonetsa kuti tiribvise pari zvino because ndo rakapushwa. Pane vakaheka page rangu reChiQueenPin Zimbabwe. Saka tichiri kumborwisana naye kuti adzose page. Saka tikavhura kuti rimwe ChiQueenPin tinogona kusangana nenjodzi yekuti vanhu vanogona kusafollowa vakuti confusion yawanda. Saka tatongoona kuti zvinani paite confusion yekuti ndiChiQueenPin but vari muKido Bang Zimbabwe because rakavhurwa kare riri rekuactor, rekuisa masongs angu embira because I'm also embira musician. So at the end of the day ndiri kuzviwa zvichemo zvenyu ndichapagadzirisa ipapo. Then also tisapotei kwamunoona kuti imi mune mabhazi enyu, mune nzvimbo dzenyu dzokutandara dzokufarira. Tipeiwo nzvimbo idzodzo navana vangu vasikana navakomana handivarambi vanouyawo. Tinoda kuuya kuzokufadzai, motipawo mari yesipo kuitira guruva ratinei tapfumbura. Asi musadzokere kumashure. Ndichakupai mafireworks as I promised kuti ndinogara ndichitaura nemi kuti ndicharamba ndichikupai mhanzi. Ndicharamba ndichiimba. Rambai muchilaika, muchisapota YouTube channel yedu tiri kuilonja mangwana Saturday. Then mobva manyatsoziva kuti aiwa ChiQueen chedu ngoma dzakukandwa. Zvese zvinenge zviripo madira tivhange. I'm a multi-talented woman. Saka imi munongonoti chamafarira modini molaika sichandoziva ndichakufadzai kusvika malaika zvose. Ndo mashoko angu kupedzisira kumafanzi. There you have it. Inonzi your Platinum FM inowanika muchinoipa 145 Commercial Street Roads Building. Platinum Vibes podcast nasi atanga tirimo tiri pakukurukudza ana 5-star general aka ChiQueenPin. Let's call it a day for today. Kana wine zvoda yatonzwisa, you know what to do mu comment section. Before you call it a day, Njonda Kadzi. Pane zvasina kundifunza chiri kundinetsesa nemafanzi. Bvunza tiwo. Are you married? Are you married? Ring like that's ngona ring ndakangota vachazongorona. Nderacho kwadi ring ChiQueenPin. Yes. How many years muri mu relationship? Murudo. Ndo saka ndati ikoko ndozikazodi kusvika manje. Nokuti kare ndosaka vanhu vari kucalculate makore vachidaudza mabhalansisa vana vangu kuti vakadi. Aiwa, it has been very long. Saka uri kuona ndiri kuchemera vanasikana kuti ndoda kuvaratidza kwavasina kuona. Chinoonekwa nomunhu mukuru agere pasi chero kakwira gomo Kilimanjaro hauchioni. Saka ndiri kuti ichazobuda zvaiya, it's a story for another day. Anditika then aiwa ndiri married variko zvavo dedi. Ndavasiyana swangu vaenda kubasa vangadai vatiperekedza. But I am happily married. I've been happily married for a long time. Yes, I'm loved. There you have it. Mubvunzo ngochinetsa akwese kwese ndo wazopindura. Let's call it a day for today.